Sarura Kids. Hi friends, so nice to see you again. I'm Trymore. What's your name? Nice to see you again. Have you checked out my videos with my friends Eddie and Quazzy? They're right here on our channel. Ask your grown-up to help you find them. Today we're going to switch things on and switch things off. But we're going to learn how to say it in Shona. Can you say Batidza? Well done, you guys. You aced it. Batidza means switch on. Now, say Dzima. Wow! Are you sure you haven't said that word before? You nailed it! Dzima means switch off. Now that you can say Batidza and Dzima like a pro, let's go for a walk and find some things that can switch on and off. Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima, Batidza Dzima. Hona mukomana uyo. Mukomana uyo ari kubatidza here magetsi kana kuti ari kudzima magetsi. Hongo. Mukomana uyo ari kubatidza magetsi. Hona TV iyo. Munhu uyo ari kubatidza here TV kana kuti ari kuidzima. Hongo. Munhu uyo ari kudzima TV. Hona mukweno uyo. Mukweno uyo uri kubatidzwa here kana kuti uri kudzimiwa. Hongo. Mukweno uyo uri kubatidzwa. Hona moto uyo. Munhu uyo ari kubatidza here moto kana kuti ari kudzima moto. Hongo. Munhu uyo ari kudzima moto. Hona oveni iyi. Munhu uyu ari kubatidza here oveni kana kuti ari kudzima oveni. Hongo. Munhu uyu ari kubatidza oveni. Hona rambi iro. Munhu uyo ari kubatidza here rambi kana kuti ari kudzima rambi. Hongo. Munhu uyo ari kudzima rambi. So friends, what did we learn today? We learned that kubatidza means switch on. We also learned that dzima means switch off. We also saw things around us that were being switched on or being switched off.
Can you remember the things that we saw being switched on? We saw a boy switching on lights. We also saw a match being lit. The last thing that we saw being switched on was an oven. Do you remember the things that we saw being switched off today? We saw the television being switched off. We saw someone putting out a fire. We also saw a lamp being switched off. We love switching things on and off with you. Why don't you look around today? What things can you find that are being switched on and off? Thanks for watching, friends. I'll see you again next time when we will be learning about fast and slow. Don't forget to like this video and subscribe to Sarura Kids YouTube channel so you get notified of our latest videos. See you later.